Hoyo nhasi ndipo pamoto kwa Mutare. Nhasi ndauya kutsvaga Prince King timbonzwe kuti zvapapi apapi nekuzvamburwa kwakaitwa neNdimba. Saka mirani mutsvage ndizwe kuti ari papi. Muchawadi boy. Aiwa manaki wambonawo Prince King. Mkuru ari mota wambotsora motikari mubenzi. Benzi rapo ere. Aiwa marema chibaba. Thanks. All right. Oyo. Madiko mgoma. Kutise? Aiwa manaki sei mamikisi. Hapana baba. Manaki. Makalakse enyu. Aiwa mbo marwadzo man. Marwadzo. Oyo muriseko mgoma. Hapana murisewo man. Ndamboya ndikutsvaga ndaradza kuti muri muno mune face ari panze apo. Ndiripo apa ndakaipa pane nyaya dzendingonzwa dziri kutrenda paFacebook paipai social media chii chiri kumbonatsoitika? Idzi dzemajaindi kundiita wasitaka. Aiwa vakomana vaya takazongoita zvatakaita kuti vapinde mukati because vanga vandikanganisa. Chii chachombonatsomboitika? Chii chakambonatsoitika kuti zvizoitike zvese? Because takaona face yakazvimba izvo takuti matoonani. Aiwa izvi ndanani but nyaya yakaitika ndeyekuti mamonya manje vanofanira kuprotecta isusu maartist waiziya. But ukaona monya akutorwadziwa neartist wari unasoziva kuti artist munhu wekuziya akutanga kutoti aiwa zvibhakera handizivi maybe vari kuononga ndani nyama here. But ndinonzwa kuti pane imwe sosi yandakanzwa ndinonzwa kuti imi makatombozamodzoserawo. Zvekudzosera kunyeba pari kubhaizika anonga ati ndakadzosera ndiani mashonga munodaudza mafanzi enyu kuti ndape matanho amakatora uye mune song here yekuriplaya mafanzi kana zvamuine zvamuda kubudisa kumafanzi enyu? Song itoripo inonzi munomurowerei. Song ukapinda paYouTube izvozvo ukati Prince King munomurowerei. Mafanzi ndori mafanzi ka mamonya ari funga kuti makagona but takatongoti ngamboenda kuseri. Isusu hedu music atisumira. Nyambo vakafamba vachitanzi vapera hapana artist inopera. Kupera kwa artist I think kutofa kana kuti but Soldier Love chaiyo mukoma Soldier Love. Nhasi vakafa but handi munongowaridza. Saka chiimagina inini ndichiri mupenyu obva wati hanzi ndapera. Ko iyi nyaya yendinonzwa kuti yakaitika muina madam. Nyaya iyi ndandina Madam Firelight. Andoona tuzobaya pa10 ndokuti atauka maybe pane nyaya here yaida kuti pamwe kudobhelekisa kuna Firelight but ini kusekuona kwangu ndakakutongoona kuti airi itori garage. Saka munonzwa sei kurohwa pamberi pamadam? Inini manje kundirohwa pamberi pamadam ndozvandakaramba ndadaiwa sviti ndosaka ndakazoti onayo panapa pabhesi petasvika apa because anga ari pamukwena kakugeto kwangu ndikazoti pageto pangu hapanzwaro chidi ndofunga ndo mashoko akazodii kuzorotira kuti aite shungu majainda vati aiwa takuto kudii kudisciplinere pageto pako. Okay, aiwa maita bomu goma wangu ni time yenyu. Aiwa masipaka but onai maybe mafanzi anodonga ido kuona kuti ndarecover zvakaita sei. But at least thank you Zimbabwe ne love respect. Vese vakasimbisa vakataura kuti shoko rifambe bhosi vanhu vakazouya vachibatanidza kuti ndikwanise kurapwa. Bhosi zvanga zvisiri nyore. Ndofunga mafotos ekutanga makamaona nezvendanga ndakaitwa nevakomana but so far ndakukwanisa kuona iri ziso harondori kudii but at least ndaapari nani. Saka new music mati anodziona papi pamaaccounts api? Ipapa mukangopinda paYouTube mukangosearcha Prince King munoona music yakasiyana siyana ipapapo yamanje neyekudhara. PaTikTok muripo? PaTikTok tiripo, paFacebook tiripo. You using same name hero? Prince King. Prince King honcho because mazona enda akuisa honcho kumberi. Honcho. Saka unga mangoti honcho Prince King honcho. Oyo.